Nditungamire mukati mezviedzo, mananda andibata, ndimwe dombo ndiwike, ndimwe mutungamire, Tenzi nditungamire, semwana awonyaradza munganyaradze nyanza, mananda anomunzwa kana matinyarara, imwi Tenzi wenyanza, Tenzi nditungamire, apo ndasvika nyanza, mananda aondityisa, handichina zororo, ndotsamira kunemwe, ngandinzwe imwi moti ndinokutungamira. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rwodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo, ndiye ari kutiisira musign language. Mufundisi, kwazisai vateereri. Tinokuchingamidzai vateereri. Welcome to the program. Tinoda kutenda. Hurukuro yedu yatiinayo nhasi ine musoro wenyaya unoti Mwari vanoshanda kunyangwe nemadzimambo, part 1. Okay. Ehe, Mwari vanoshanda kunyangwe nemadzimambo. Ehe, part 1. Tiri muna Daniel chapter 10, ndo patiri kutangira nyaya yedu. Ehe, paya patakasiyira muchikamu chapfuura. Mufundisi, ibvai matanga nekutiverengera Daniel 10 vhesi ya 1 na2. Daniel 10 vhesi 1 na2. Negore rechitatu raKoreshi mambo wePezhia, chimwe chinhu chakaratidzwa Daniel wainzi Bhetishazari. Chinhu icho chakanga chiri chazvokwadi, chiri chekurwa kukuru. Akanzwisisa chinhu icho nekuziva kududzirwa kwezvaakaratidzwa. Now muchaona kuti kubva muna Daniel chapter 10 kunosvika muna Daniel chapter 12 ndo chikamu chekupedzisira cheprophecy yatinowana muna Daniel. Ehe, yakareba, inostrecha kubva mumazuva aDaniel kunosvika mumazuva ekupedzisira kwenhoroondo yenyika inoyi. From Daniel 10 to Daniel 12. Ehe. Tinosangana nyaya ichitaurwa, chiprofita chairatidza zvaizoitika kubva mumazuva aDaniel aairarama, mazuva akaratidzwa zvinezvi, kunosvika kusanganisira nemazuva atiri anaya, kunosvika panogumira nyika. Ndo zvatinosangana nazvo muchikamu ichi. Now muchaona kuti muchapter 10 yaDaniel, sezvatakambobata muchikamu chakapfuura, Daniel anga atsanya kwe3 weeks. Right now, chii chakazomusunda kuti aende kunotsanya? Muchaona kuti mambo aitonga ari kunzi Koresh uyu, kana kuti Koresh. Cyrus. Cyrus, yes. Cyrus paakapinda paumambo, akanga abvumira maJudha, kana kuti waIsraeri, kuti vadzokere kuJerusarema kunovaka temberi yaMwari. Vaya vekumbotapwa vachiuyiswa kuBhabhironi. Ehe. Vakanga vambotapwa naNebhukadhineza. Saka uyu Koresh, kana kuti Cyrus, akanga avabvumira kuti vadzokere kunovaka temberi yavo kupi? Kumusha kwavo. Kumusha kwavo kuJerusarema. Saka vadzokera kuya kuya, vakasvikosangana neopposition iri serious yaibva kumaneighbors avo ikoko, vaSamaria nevamwe vanga vari padhuze navo, vachidzosa futi mashoko kuna mambo. Kuna mambo Cyrus kuya. Kuna mambo Cyrus asati apo. Cyrus avabvumira. Iye mupfungwa make ari kuti zviri kuenda mberi. Right. Saka ava magiraji ava akanga atanga kumashure. Cyrus asati atombovapo. Saka ndokwavaitora dzimwe nyaya ikoko vozanganisa mugodo ravo votumira kuna Cyrus kuti zvinhu zvisafambe. Right. Saka zvadaro manje Daniel ndokuti dhuu mupfungwa maDaniel makauya pfungwa inoti pakamboshungurudzwa vaIsraeri kuEgypt, Mwari akauya neruoko rune simba Akavadzikinura. Akavadzikinura. Saka mupfungwa make makati Mwari iyeye hapana chinomutadzisa kudzokorora futi kurwira vaIsraeri. Ndosaka akapinda pakutsanya. Alright. Handiti mapabata? Mabata nyaya yacho muchidini? Ndaibata. Maibata. Ndaibata, muri kutipa background yaka. Right. Saka tiverengere tiri pana Daniel 10 ipapo vhesi ya 11 na 12. Daniel 10 vhesi 11. Akati kwandiri, iwe Daniel murume unodikanwa kwazvo, chinzwisa mashoko andinotaura kwauri, umire kwazvo, nekuti ndatumwa kwauri iwe zvino. Wakati ataura shoko iro kwandiri, ndikamira ndichidedera. Ipapo akati kwandiri, usatya Daniel, nekuti kubva pazuva rokutanga rawakafunga nemwoyo wako wose kunzwisisa nekuzvininipisa pamberi paMwari wako, mashoko ako akanzikwa, ndauya nekuda kwemashoko ako. Now, pane pfungwa mbiri dzatoda kuti titore mundima dzataverenga so far. Pfungwa yekutanga ndeyaive muna Daniel, yekuti Mwari hapana chinomutadzisa kudzokorora chinhu Kurwira chakanaka, vaIsraeri. kurwira vana vake. Saka chero nesuwo savatendi nhasi, togona kunge tiine zvatiri kusangana nazvo. Mupfungwa medu ngamugare zvakajeka kuti Mwari vachiri kungogona kutiitira zvinofanira kuitirwa vana vake. Zvekuti panokushanda here kastatement kekuti the same yesterday, today and tomorrow? Mwari anogona, haachinji, simba richingori mumaari. Zvichiri ngori zvakadaro. Zvichingori zvakadaro. Then panapa apa pane yamazoverenga pavhesi 11 na 12. Gabriel auya semhinduro kumunamato. Pane chimwe chinhu chinofadza mwana waMwari, ndechekugara zvakarejesta mumurangariro medu kuti kana tikaenda pamberi paMwari tichimutsvaka nemwoyo yakaperera nekurevesa, kudenga kunobva mhinduro dzinotumwa nengirozi. Dzokororai, dzokororai. Right. Tiri kuti isusu mwana waMwari akarevesa pakunamata achitsvaka Mwari, Mwari vanogadzira mhinduro voipa kungirozi, yotumwa mhinduro yacho ichiuyiwa nayo. Munhu akatsvaka Mwari achirevesa. Achirevesa. Pajeka. Pajeka ipapa handiti? Right. Saka ipapo apo pastor, kunamatirana kwakanaka. Handiti ka? But ndokumbira kuti taurai nemashoko akanaka kuvateereri. Because imwe pfungwa inonyanya kubva kuvateereri kwete kwatiri chete sevafundisi, even inosvitswa kuvafundisi yese, ndeyekuti pastor ndibatirewo munyengetero. Language yacho mainzwisa. Dai, dai, Pastor ndibatirewo chii? Munyengetero. Ehe, iri pfungwa yekuti Mwari kuti vaite zvinofana kuitwa nanhingi, zvekuti tinogona kutodaro taane vateereri vekuti iye haanamati, anofunga kuti zvinhu zvaanoitirwa nemumwe munhu. Apa zvatiri kubata apa ndezvekuti iwewe Iwewe, wacho. handiti ka? Tsvaka Mwari nemwoyo unorevesa. Vamwe vanokunamatira yes. Hurongwa hwacho, asi But iwewe. iwewe unotonzikwa. Alright. Ipapo apo ndopanaida kuti zveshuwa pasvike. Isusu vacho tikatonamata, tichirevesa, Mwari anotinzwa. Right, fambeni, Handei Pastor. pana Daniel 10 ipapo vhesi ya 13, asi ibvai maiverenga pamwe chete navaEfeso 6 verse 12. Daniel 10 verse 13. Ndoibatanidza navaEfeso 6 verse 12. Verse 12, dzine pfungwa imwe chete yaanokutsirana Handiti ka? matsamba iwayo. Hatitei tichinyora mavhesi aya vateereri, tichianyora pasi kuti tizoadzidza taane nguva yakatambanuka. Daniel 10 verse 13. Asi muchinda weushe hwevaPezhia wakandidzivisa mazuva ana makumi maviri nerimwe. Asi tarira, Mikaeri, mumwe wamachinda makuru, wakauya kuzondibatsira, ndikasarako kumadzimambo evaPezhia. Ephesians chapter 6 verse 12. Nokuti hatirwe nenyama neropa, asi navabati nevane simba nemadzishe enyika erima rino, nemweya yakaipa yedenga. Now panapa pari kubuda chimwe chinhu pandima mbiri idzi. Pari kubuda pfungwa yekuti pane hondo dzinorwiwa tisingaone. Handiti mazviona? Pane hondo dziri kurwiwa muchadenga umu. Saka hondo idzi dziri kurwiwa pakati paani? Pakati pengirozi dzaMwari nengirozi dzaSatani. Ehe, pane hondo dzinenge dzichirwiwa, asi hondo idzi dziri kurwiwa dzakakomberedza vana vaMwari. Paul anobva ati muhondo yatiri haisi hondo nevanhu, nyama neropa, nyama neropa, aiwa, handizvo, asi ihondo nemasimba erima, kureva mweya yakaipa. Mweya yakaipa. Handiti wazviona? Saka izvozvo zvinofanira kugara zvakajeka matiri muupenyu, kuti kurarama ukatongomuka uri mupenyu, utori muhondo. Pane hondo iri kutorwiwa. Saka ngatisamborivara, ngatisazvikangamwai. Handiti mazviona? Ndo imwe pfungwa yabuda panapa. Itori hondo. Ehe, because Gabriel ari kuti ha Saka ndosemuhondoka yaitoita Gabriel nemuchinda wePezhia. Exactly, ndo hondo yacho yatiri kutaura iyoyo, yekuti Daniel anamatira ane chinhu chaari kuona kuti izvi ndo zvinofanira kuitika izvi, but hazvisi kuitika. Mwari honaiwo kaapa, Mwari wobva vatumira mhinduro, Satani ointercepta mhinduro iyayo. Saka ndo hondo yatiri mukati mayo. Saka ngatisambokangamwai kuziva kuti tiri mukati mehondo. Thank you, Pastor. Handitika handei pamberi, tinzwe futi kuna Vakorinde vekutanga 10 pavhesi ya20. Vakorinde vekutanga 10 vhesi 20. Right. Kwete, asi ndinoti izvo zvinobayirwa nevahedheni havazvibayire Mwari, asi mweya yakaipa. Zvino handidi kuti muyanane nemweya yakaipa. Saka Paul ari kuburitsa zvepachena kuti muhondo yatiri ikai, muchaona kuti kune vamwe vanhu vasina hanya naMwari, vasingadi kumunamata sezvaanoda iye, vamunoona ari kutopa muenzaniso wezvifananidzo kana mabira anoitwa nevanhu vasina Mwari. Mitambo, zvanzi mitambo. Totora mucontext yedu isusu ka, mabira anoitwa aya ekupira midzimu, yekupira vakafa aya. Paul ari kuti chinenge chiriko kuya kuya kunoitwa mitambo iye nekuzvifananidzo kuya kuya, kunotori nemweya yakaipa, ndo inenge ichipirwa ikoko. So behind the scenes kune mweya yakaipa. Kune mweya yakaipa. Saka ukanzwa vanhu vaitoti tiri kuenda kubira, chiri kutonoitika ikoko kunotori nemweya yakaipa, haioneke. Iri seri. Iri seri kwenyaya iyi. Saka ko apa, Pastor, pekuti because panoitwa mitambo yakada kudaro, nganditore necontext yemunyika medu, panogona kuita zvinhu zvakaita sembiya, zvimwe zvinhu zvakangorongwa rongwa, makano nezvimwe zvakadaro. Muri kuti here behind, seri kwembiya idzi, seri kwetunhu twakadaro, makano netsvimbo dziya. Netsvimbo dziya, seri machira nezvimwe zvakadaro, muri kuti seri ikoko kune mweya yakaipa? Ndo zviri kunzi naPaul, zvamunoona, musangoona iri tsvimbo bedzi iri pavapo, kana kuti ibute chete raiswa, kana kuti chingori chifananidzo icho, kana kuti ijira reretso, kana kuti chii, kana kuti imbiya kana ihari dzaiswa apa. Hazvisingori izvo bedzi, asi seri kwacho kune mweya yakaipa. Wakamboona kuti chi pamubvunzo wauri kubvunza, kune isusu kumusha pataikura, taiita zvemidzimu, but kwaitorwa bhuru rotodirwa kunzi paiswa asekuru pabhuru. Ukaona behavior yaroka, rinenge riri bhuru yese, asi pamusoro paro, ndakutozvinzwisai zvine zvine matsamba aya, kuti pane mweya yakaipa yainge yatoiswa ipapo. Inenge yakuricontrol. Ende rinotoitawo behavior iyoyo, ndoiziva yemombe dzakadirwa. Handiti wapabata? Ehe, saka ndo zviri kurehwa panapa kuti kune mweya yakaipa inenge iripo. Ndo zviri kutaurwa naPaul. Ehe, kuti pamitambo yese inenge ichiitika iyaiya, ihondo inenge iri kutoitika ipapo, because pane mweya yakaipa. Pastor, yaona. Mirai ndidzokorore kuverengera vateereri vhesi iri. Batai vhesi iri, vateereri. Vakorinde wekutanga chapter 10 vhesi 20. Rinokubatsirai kuenzanisa kwamunogara ikoko zvichienderana nemitambo yamunoita kana inoitwa. Shungu dzina Mwari kuti tisayanane nemweya yakaipa. Iri kunzi mweya yakaipa ndo madhimoni, ngirozi dzaSatani. 1 Corinthians 10 vhesi 20: Kwete, asi ndinoti izvo zvinobayirwa nevahedheni havazvibayire Mwari, Asi mweya yakaipa. Zvino handidi kuti muyanane nemweya yakaipa. Ndangoti ndipadzokorore pasi. Now panzi ipo na mukaona kuti mweya yakaipa ikai iri real, Caston. Yes. Nekuti ukaona kuti Gabriel anotungamirira ngirozi dzose kudenga Adziviswa. Akadziviswa for 3 weeks. Achidziviswa. Ari kunzi muchinda wePezhia panapa. Pane hondo iri pakati. Cyrus ambo ndiye mambo wePezhia. Aita chinhu chakanaka kuti vaIsraeri, endai munoitira henyu Mwari wenyu. Muvake temberi. Asi panapa pabva pauya rimwe simba futi raakushanda kwaari. Simba iri harisiri kubva kuna Mwari manje, raakubva kuna Dhiabhorosi. Ndiye anonzi kune dzimwe nzvimbo mambo wenyika inoyi, weplanet Earth. Saka Dhiabhorosi waanotuma mutumwa wake kuti anoinfluenza kudzivisa basa raMwari. Gabriel orwisana naye kusvikira kwasumuka Mikaeri. Enda pana Proverbs 21 unzwe, Zvirevo 21 vhesi ya1. Zvirevo 21 vhesi ya1. Ehe. Mwoyo wamambo uri muruoko rwaJehovha sehova dzemvura, unoufambisa sezvaanoda. Saka Mwari anoti iye mwoyo wamambo, kafungiro kanoita mambo, ataura mwoyo wokupomba ropa, kafungiro kafungiro kanoita kacho. mambo kari muchanza changu. Anzi wamboona kuti mvura ikaidzina rayapinda murwizi, haichaenda kwainoda. Inenge ichiteera kudai. Yakuteera pakachereka rwizi. Saka hanzi naMwari, ndinoendesa kafungiro kamambo kwandinoda. Saka pari kunzi apa Gabriel uyu, Mikaeri akatozouya kuzobatsira Gabriel. Anenge achibatsira muhondo iyoyi, kafungiro kanenge kachiita mambo. Saka akazouya kutozosvikobatsira kuti mambo apinde mugwara riri kudiwa naMwari. Saka apa inenge iri influence. Hakusi kubva kwatongoti kunge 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 kusairira. robot. Ah, ah. Kukureva kuti Mwari anopota achiinfluenza for good. Ehe, kafungiro kamambo, zvokuti pane mumwe munhu anogona kuzoti, "Ah, but decision iyi ndaiitire iyo yadiwa naMwari, iine zvairi kuumba Wo, zvinodiwa saka naMwari." ndopabva musoro wenyaya yekuti Mwari vanoshanda kunyangwe nemadzimambo. Kureva kuti Mwari vanotopota vachipo influence Kune yekuti zvinoitwa nana madzimambo kana vachida vaite maright decision. Ehe, ndosaka zvinzi namatirai madzimambo enyu nevanokutungamirirai. Ehe, kuti mweya waMwari Pauri kuinfluenza uchiedza kuvanyengerera nekuvaratidza gwara chairo, varesponde zviri correct. Yeah, that's right. Handiti wazviwa. Verenga Daniel 10 verse 20 tisati tanzwa kambo. Daniel 10 verse 20. Zvino akati, unoziva chandakauyira kwauri here? Zvino ndichadzokera kunorwa nomuchinda wePezhia. Kana ndabvapo, tarira, muchinda weGirisi uchauya. Saka Gabriel ari kuti kuna Daniel, handina kungovinga bedzi kuzokutsanangurira zvinhu izvi, asi ndauyirawo kuzorwa futi nemuchinda uyo. Now kana muchiverenga, vanodudzira vanoti chimwe chaitaurwa naGabriel panapa ndechekuti pahondo iyi ndiri kunorwa ndichibatsirana namambo Koreshi. Ndizvozvo. Handiti wazviona? Ndizvozvo, ndo mabudiro ainoita ukateedza riri inonobuda yakadaro. Saka for 3 weeks, hongu kune ngirozi yatumwa naSatani iri kuvavarira kuti zviri kudiwa naSatani zviitike, asi Gabriel ari kuti inini ndaibatsiranawo namambo. Saka ndikangobva panapa ka, ndiri kudzokera ikoko. Kunobatsirana namambo kuti zvinodiwa naMwari zviitike. Saka muri kuti here imimi Mwari, ndiri kuda kuti tizonzwa kambo, kana manzwa pfungwa iyi munozoipindura tadzoka. Ndo zvazvitori here kuti Mwari anenge aine hanya dzakadaro dzekuisa influence nekuratidza gwara kuti madzimambo aite maright decision? Muri kureva here kuti God is concerned to that extent? Exactly, ndizvozvo chaizvo chaizvo. Mirai timbonzwa kambo. Alright. Uyai mese munodisa Tenzi, tinoimba rwiyo rwake, tinoimba rwiyo rwake, nekumira pedyo nechigaro chake. Yesu toenda kumusha, musha waMwari kudenga, tinoenda kuZiyoni kwakanakisa kwaMwari. Tese tinoimba, tinoziva Mwari. Isu Tiri vana vekudenga, tiri vana vekudenga. Totaura idi, totaura idi. Toenda kumusha, musha waMwari kudenga. Tinoenda kuZiyoni, kwakanakisa kwaMwari. Tinofara pano ngezvake zvaMwari, tisati tasvika apo, tisati tasvika apo, musha weZiyoni, musha weZiyoni. Toenda kumusha, musha waMwari kudenga. Tinoenda kuZiyoni, kwakanakisa kwaMwari. Ngatiimbe kwazvo, tinorega kutya, totewera Emmanuel, totewera Emmanuel, kunyika kudenga, kunyika kudenga. Toenda kumusha, musha waMwari kudenga. Tinoenda kuZiyoni, kwakanakisa kwaMwari. Isu Toenda kumusha, musha waMwari kudenga. Tinoenda kuZiyoni, kwakanakisa kwaMwari. Tinomuchingamidzai vateereri, tichienderera mberi nehurukuro yedu. Mwari vanoshanda kunyangwe nemadzimambo. Ndakubvunzai mufundisi. Tanzwa Gabriel achitaura kuti ndinoda kutodzokera kunorwa Kunobatsirana namambo. Ndichibatsirana namambo kuti zvinodiwa naMwari. Ndiri kuedza kufunga kuti hanya iyi iri kubuda muBhaibheri ndoichina Mwari here kumadzimambo? Right, Caston, zvinoda kuti zvijeke. Zviri kujekeswa muhurukuro inoyi ndezvekuti Mwari vanopota vachituma ngirozi dzavo kubatsira madzimambo, kuvainfluenza pazvinhu zviri correct, zvokuti kana pakazoita mutungamiriri zvake anoenda nepadivi, mhosva haisi yaMwari. Asi pahondo dziri kurwiwa dzatisingaonedzi, dzinoti mweya yakaipa iripo, because Satani anotumawo ngirozi dzake achiinfluenza zvakashata, asi Mwari anotuma ngirozi dzake constantly, dzinenge dziripo, zvekuti mambo akaenda kuna Mwari akati, "Ndibatsirei nhasi pane zvese zvandichaita," ngirozi dzinotorwa dziri kuside kwake. Achirevesa, Kana kuri kuti- anotopiwa help. Anotopiwa. Kana kuri kuti zvazonetsesesa, chatsvuka chaiko chaiko, kuchida reinforcement, ndo panosumuka Mikaeri manje. Onobatsira. Onobatsira. Because kalanguage aka kandifadza, pastor, kari kunzi naGabriel, "Ndoda kutodzokera manje manje." Kari kuratidza kunge ha, itori nyaya yakatokosha mumaziso aMwari yekuti madzimambo vaite magood decisions. That's right. Saka anotobatsira, ende zveshuwawo ari kuti iye, "Ndiri kudzokera kunobatsira kuti mambo Cyrus ka abvumire temberi iende mberi, iye atsigire kuvakwa kwetemberi, nekuti zvinoita kuti naiyewo akomborerwe neumambo hwake hukomborerwe." Handiti wazvo? Oh, Satani arida kudzivisa kuvakwa kwetemberi, saka ari kuisa influence pana mambo Cyrus. Gabriel ari kuti, "Ndiri kudzokerawo ikoko, ndinobatsira mambo kuti madecisions aite mushe, vaite kuti basa raMwari rienderere Riende mberi." mberi. Alright. Nemhaka yekuti kana raitwa, Mwari achablesa neumambo hwavo hwese. Mama, umambo hunobva hwafamba. Ha, saka nyaya yaingogumire kumadzimambo kavatinoti vari kuhigh high, haisvike here even tichidzika kusvika kumasabhuku? Pamalevels ese. Chero mumba chaimo uri mutungamiriri wemhuri, ukatendera Mwari, panotori nehondo dzinenge dzichiitika. Iyo zvawakatodai so, kumba kwako namaibetera nevana venyu ivavo, panotori nehondo dzinenge dzichiitika, asi ngirozi dzaMwari dziripo kubatsira muite madecisions ari correct nekutungamurira mhuri mune zviri correct. Mwari wozoblessa. Thank you, Pastor. Handitika toda kuenda pamberi. Daniel chapter 11, tabva muchapter 10 manje. Taoneswa zvanga zvichiitika nebackground yacho. Handiti mazvona? Hatichiendai muchapter 11 manje, because Gabriel asiya ati, "Inini kana ndaenda, usanyanye kutarisa zviri kuitika muumambo huno hwePezhia chete. Aa, ini kana ndatoenda, umambo hwePezhia ka huchangochovha kusvikira panodiwa naMwari, asi mberi kune humwe huchauya hweGirisi." Saka apa pachapter 11 ndiGabriel aakusiya atsanangura kuti amhanye kwaataura kuya. Alright. Arida ada kutsanangura. Kumuchitsanangurira manje mafambiro azvichaita. Azvichaita. Wosaka chapter 10 yenge iita kunge background. Tochipinda munyaya manje. Tochipinda manje, taudzwa kuti pane hondo dziripo, masimba ari kushanda kuseri ikoko. Taku picture taanayo. Taanayo. Okay. Hatichiendai manje. Daniel 11 verse 2 na3. Zvino ndichakuzivisa zvokwadi. Tarira, paPezhia pachamukazve madzimambo matatu. Wechina uchava mufumi kupfuura ivava vose. Zvino kana asimba kwazvo nefuma yake, achamutsa vamwe vose kuzorwa neushe hweGirisi. Zvino mambo une simba uchamuka, uchabata ushe nesimba guru, achiita sezvaanoda. Now panapa akutaura kunzi iye, verenga paushe uhu hweMiddle Persia. HweGirisi, hweMedo Persia waKoreshi. Pane madzimambo matatu achateerana, kwozouya wechi4. Wechi4 anenge akapfuma. Matatu tichikaunda kubva pana Koreshi? Ah, ah, ari kuudzwa ndiDhanieri ari kutaurirwa. Eheka. Anonzi verenga madzimambo acha pane madzimambo Achateera. ari kuteerana. Matatu, poita wechi4. Wechi4 hanzi anenge akapfuma kudarika vamwe vese ava. Handiti wazviona? Na ukachitarisa ka, uchaona kuti mambo anga akapfuma kudarika vamwe vese vakamutangira ainzi Xerxes. Xerxes. Xerxes, kana kuri kuna Esther, anonzi Ahashverosh. Alright, Ahashverosh. Right, anga akapfuma, murume aive nepfuma, plus army yake yanga yakakura. Ndo zvakazomufurira manje kuti anodena Izvi zvataurwa maGiriki. Hanzi achadenhana nevaGiriki. Ehe, maGiriki ka anga asati hwaumambo hwakakura hwakuverengwa, handiti mazviona? Saka iye uyu, nekuda kwekunyengerwa nearmy yake, akanodenha maGiriki. Pane hondo yakaitika muna 480 BC. 480 BC. Yainzi the Battle of Salamis. Kana muchiverenga muhistory, ndo wakaita history. Saka ipapo kunonzi Xerxes akarohwa zvakasimba. Iye ane hondo hombe yakadaro? Akarohwa zvakasimba nemaGiriki. Kurohwa chaiko zvekuti hanzi vanotaura vachikomenda vanoti haana kuzomborikavha futi. Zvakasimba. Ende seri kwake, after iye abvaka, kune mamwe madzimambo 9 akatevera. Vari veMedo Persia? Ehe, but havaverengwe muhistory because vanotonzi maminor kings. Umambo hwavo hauna kuzombosimba, but kuti uve neidea yekuti anga akapfuma sei Xerxes, uyu Xerxes Ahashverosh. Verenga kuna Esther 1 pavhesi ya3 kuenda pa8. Esther 1 vhesi 3 kuenda pa8. Right. Pagore rechitatu rokubata kwake ushe, wakaitira machinda ake ose nevaranda vake mutambo. Hondo dzese dzePezhia neMidhia navakuru namachinda enyika vakanga vari pamberi pake. Akavaratidza fuma yeushe hwake hwakarumbidzwa nokukudzwa kwoumambo hwake hwakaisonaka mazuva mazhinji, ari mazuva ane 160. Zvino mazuva iwayo akati apera, mambo akaitira mutambo vanhu vose vakanga vari paShushani panhare yamambo, vakuru nevadiki, mazuva 7, paruvazhe rwomumba rwomunda panhare yamambo. Pakanga paine micheka michena nemipfumbi nemitema yakanga yakasungwa nezvisungo zvemicheka yakaisonaka, nemishava pazvindori zvesirivheri, nembiru dzemabwe machena. Zvigaro zvakanga zviri zvendarama nesivheri, zvakagadzikwa paguwa rakaita namabwe matsvuku namachena, namashora namatema. Vakapiwa zvekunwa mimikombe yendarama, asi mikombe yakanga isina kufanana, newaini yamambo zhinji, mambo asingavanyime nepaduku. Vakanwa nomurayiro wokuti munhu arege kurovererwa, nekuti mambo akarayira varanda vose veimba yake kuti vaitire mumwe nemumwe sezvaakanga achida nemwoyo wake. Parutaurwa upfumi wanzwawo kuti kudii apa kapfumiro kazexis. Izvo hazviko nhasi izvi, eh. Izvo hazviko izvi. Eh. Because iri kuti for 180 days akaita time yekungoita showcase pfuma achiitira madignitaries ake nearmy kunge show iya yekuti vanhu vari kuuya vachiona e kungoratidza pfuma bedzi 180 days pastor ka ihalf a year i6 months Vanhu vachingoona chete hakuna pfuma. Saka hakuna chaiitwa kagore iri. Achiratidza pfuma hanzi apedza kudaro pavhesi 4 hanzi akazoti vaive mucapital city maaigara ndobva avaitira pati ye7 days. Iri kunzi dheko yacho ndoyenge ichinzi micheka iyo. Zvikanzi macheya aigarwa aive endarama nesilver. Zvikanzi mikombe yainwirwa nevanhu waini Makapu acho. Makapu hanzi aive endarama, gold ndo inonzi ndarama pasi. Zvikanzi hanzi vainwa nemurayiro wamambo. Pakanga paine murayiro, manzwa murayiro wacho? Hanzi hakuna anorambidzwa zvaarida kudya nekunwa. Ngaapiwe. Ah, anga akapfuma hayo. Anga 7 akapfuma. days, 7 days guta rese riri papati. Aiwa, anga akapfuma Anga atere. akapfuma. Saka ndo chiprofita chiri kupiwa Daniel naGabriel kunzi ndo zvichaitika Ndo izvi. zvichaitika izvo. Alright, pastor. Handizvo zvazvakanaka. Hande pamberi tiverenge vhesi ya3 na4 yaDaniel 11. Daniel 11 verse 3 na4. Zvino mambo une simba uchamuka, uchabata ushe nesimba guru achiita sezvaanoda. Kana amuka ushe hwake huchaputswa ndokuparadzirwa kumhepo ina dzekudenga. Asi haungaende kuvazukuru vake, uye haungaenzane nesimba raakabata naro iye, nekuti ushe hwake huchadzurwa ndokupiwa vamwe kunze kweivava. Now, iye mambo Xerxes uyu, zviri kunzi umambo hwake hanzi pachamuka umwe mambo. Handitika? Anoita zvaanoda. Umwe mambo akazomuka shure kwaXerxes aiita zvaanoda ndiAlexander the Great. WevaGreece. WemaGreece. Uye akasiya ataurwa muchapter tino kana ndaenda Greek Greece ichamuka. Oh, ndiye akutaurwa. Ndiye akutaurwa pano. Achinzi anobata nesimba. Ende Alexander the Great anonzi mambo wemaGreeks ka, waiti kamakaguta apo, kamakaguta apo, achinzi maGreeks aya, maGreeks aya. Saka ne8 years Alexander the Great akashanda kubatanidza tumaguta twese kuita umambo humwe chete hwakasimba. In 8 years. 8 years. Ende masoja ake akatanga aine army iri very small, but akarova hondo kutandira pasi rese. Zvekuti nemakore mashoma shoma Alexander anga akunda pasi rese. Saka masoja ake hanzi vanga vafamba as far as kunosvika kuIndia. Hanzi vakati hata nete toda kumbodzokera kumba, iye akataura ichimbodzoka imoita review tozosumudzira. But vadzoka kudaro anonzi iye akaswenda pamakwikwi ekudhakwa. Ndizvo zvakaitwa naAlexander the Great. Akunda nyika yese but akatadza kukunda doro. Saka adaro akabva adevelopa fever. Nekuda kudhakwa kwehazi. Akafa ari mwana mudiki asati atomboone mwana. So Saka sad. paapachinzi umambo hwake manje huchazotsemurirana kumhepo ina. Hanzi kumhepo ina. Chakaitika ndechekuti anga aine macommanders 4, maarmy general 4. Ndo vakatsemurirana umambo hweGreece. Wo, saka kuti kumhepo ina chiprofita hakusi kwekuti umambo hunomwararidzwa mudenga. Kuenda kumativi mana enyika. Mana enyika, alright. Madirection ese ari 4. Kunorth ndo kwakaenda umwe general ainzi Lysimachus. Iwe unoziva Mauya ka kuarea kwangu Unoziva chaiko. ka- Ndizvozvo. Kune umwe ainzi ana akaenda kueast. East ndiSeleucus. Seleucus. Right. Then kusouth. Kusouth kwakaenda Ptolemy. Ptolemy. Mumwe wacho ainzi Cassandra. Cassandra ndiye akaenda kuwest. Ati mazviona. Saka ibva waverenga pavhesi ya 11 na 15 unzwe. 11 to 15. Zvino mambo wezasi uchatsamwa, uchandorwa naye, naiye mambo wokumusoro, asiye uchakokera boka guru. Boka iro richaiswa mumaoko ake. Vhesi 15. Zvino mambo wokumusoro uchasvika ndokuvatutira murwi wokurwa, ndokukunda guta rakavakirwa kwazvo. Hondo dzezasi hadzingagone kumira, kunyange nevanhu vake vakatsaurwa, uye vachashayiwa simba rokumira naro. Na umambo hweGreece hwatsemurwa tsemurwa kudaro, muchaona kuti uyu muchinda anga aenda kuEast, Seleucus, Seleucus akazonotora, akanorwisa Lysimachus wekunorth, ndokubva wazobatana kuita umambo hwani. Ndo hunenge uchinzi hwekumusoro, hwekumusoro, hwekunorth. Oh, pari kunzi mambo wekumusoro, pari kunzi king of the north, kureya kubatana kwakazoita Seleucus naLysimachus. Ukuwo zasi uku vana Ptolemy naCassander vachibva vazonobatana, akunzi mambo wezasi. Handiti wazvionaka? Saka Greek Empire yakazosara yangova king of north naking of south. Oh. Vamwe tu avari kuita kunge vamedzwa. Saka vakaita makore akawanda vachingorwisana. King of the north newekuzasi. History pane ataiita ainzi maSyrian Wars. Ehe, ndo aitonzi maSyrian Wars. Havanga vasiri vaSyria ba. Alright, iterritory yacho nezvaiitikira nyaya idzodzo. Nezvaiitika izvozvo. Handiti wazviona? Saka uchaona manje kuti pakazomboita karugare, pane umwe mambo ainzi Ptolemy II wekuSouth. Iyeye, verenga pavhesi ya6 unzwe. Vhesi 6: Kana mamwe makore apfuura, vachaita sungano. Mukunda wamambo wezasi achaenda kuna mambo wokumusoro kuzotsvaka sungano, asi iye mukunda haangaramba aine simba roruoko rwake, kunyange naiye mambo haangamire nesimba roruoko rwake. Asi mukunda navakauya naye, naiye wakamubereka, naiye wakamusimbisa nenguva idzo, vachaiswa kukuparadzwa. Now anzi makore afamba, pane rugare rwakatsvagwa. Ptolemy wekuSouth ainzi Ptolemy II. Akatsvaga sei rugare? Akatora mukunda wake. Saka Ptolemy aive matitles evari kutonga kuzasi. Ndo zita ramambo ari kutonga kuSouth. Handiti wazviona? Aigara nechekuEgypt. Iye ndobva atora mukunda wake, daughter. Ehe, ainzi Berenice. Ehe, ndofunga unozviziva Christine. Ndozviziva, kungoti Shona inenge yakuti Berenis. Izi tinoiziva kuti ainzi Benis. Aiwa, ndizvozvo, chinhu chimwe chete, chinhu chimwe chete. Saka atora Benis, ndobva anomupa kuna mambo ukupi? Wokumusoro. Ainzi Antiochus. Antiochus, alright. Saka mambo uyu apuhwa mudzimai kuti kurwisana Oh, kupere. Kupere, paite ukama. Akabva aramba mukadzi wake wokutanga. Pakazofa Ptolemy uyu wekuSouth, Uyu apa mwanasikana wake baba uyu. waBenis, pavakafa manje, uyo akabva amira, kana kuti vanga vakunetsanawo here naBenis uyoyo, ndobva amuramba. Antiochus ndobva aramba Benis uyu. Ndobva anotora mukadzi wake wokutanga, akanomunyengetedza, ndobva adzoka. But mukadzi uyo adzoka, Aitonzi Laodis mukadzi wekutanga. Laodis. Ainzi Laodis, ndobva anotora. Ndobva anotora Laodis. Laodis adzoka maya, ndobva ati, "Ah, but vakuru ava vakazopindwa nemweya uyo Wavakamboita. vanondinyadzisa futi." Ndobva avaisira poison. Antiochus ndobva afa. Kwaakuuraya murume. Handiti wazviona? Auraya murume, akabva aisa mwana wake mukomana kuti atonge pachinzvimbo chababa vafa. Pachinzvimbo chababa. Ndobva ati nhasi ndezveduwo, ndobva achironga manje nemwana wake mukomana kuti Benis uya uya, uya akarodzwa achibva kuna Ptolemy, ehe, nevese vakanga vamuperekedza vachibva kuEgypt, vachiti, Vanga vaakugara "Hama kuno." yedu yaqueen, ndobva vaurayiwa vese. O, ndo zvataurwa panapa. Ah, ivi Bhaibheri, mirai munzwe ka. Rati kuzotsvaga sungano, asi iye mukunda haangarambe aine simba reruoko rwake, kunyange naiye mambo haangamire. Ndokufa kwamambo Ndokufa kuya. kwamambo. Nesimba roruoko rwake riya riya. Asi mukunda navakauya naye, ndiBenis uyu, naiye wakamubereka, naiye vakamusimbisa nenguva idzo, vachaiswa pakuparadzwa. Vobva vafa. Wo timu yakamuperekedza. Ndo yakamuperekedza. Tisati tanzwa kamboka, verenga vhesi ya7 na8. Vhesi 7 na8: Asi pakubukira, pabukira remidzi yake mumwe uchamuka panzvimbo yake. Iye ucharwa nehondo ndokupinda munhare yamambo wokumusoro, acharwa navo nekuvakunda. Saka uyu Benis apondwa ka, afa. Uku zasi uku, baba vafa, ndobva mwana wavo mukomana Achibva apinda pachigaro, hanzvadzi yaBenis. Mwana waTolemi 2 anenge ari hanzvadzi yaBenis. Hanzvadzi yaBenis. But Benis apondwa kauko kwa Right, kunorth kuyawo. Saka uyo apinda pachigaro manje, apinda pachigaro ainzi Philadelphus. Ndobva ati, "Vakaponda hanzvadzi yangu, saka ndoda kunotsividza." Ndobva aenda. Ndobva aenda, ndopari kunzi akaenda kumusoro. Hanzi akanokunda. Haana zvaakaita ndezvekuti akasvika ka, achirwa achirwa, ndobva kwasvika meseji yekuti kumusha kwamuka chimurenga, kune vanhu vaakumukira mambo. Ndobva adzokera panzira, asi akanga akadzoka nezvakapambuka zvakawanda. Uchatapawo vamwari vavo pamwe chete nemifananidzo yavo yakaumbwa nemidziyo yavo yakanaka yesirivheri nendarama, achanozviisa Ijipita. Right, akabva adzoka. Verse 18. Kunonzi kwaiva ne2000 zvifananidzo zvesilver nendarama for 4000. Akauya nefuma yakawanda yaakanotora achitsividza kupondwa kwehanzvadzi yake. Pane pfungwa yandaona yandoda kuti mundiyeuchidze kana tambonzwa kambo. It's fine. All right, pastor. Jesu wangu mudiwa, ndinouya kunemwi, mananda andibata, chiripo chamupupuri, ndiwige muponesi, dakara kwanyarara, munonditungamira kumusha wekudenga, ndimwi chidziviriro, hakuchina zvechimwe, musandisiye ndega, tenzi mundibatsire, rosimbira kunemwi, rubatsiro zverwangu, mundifukidze imi nemapapiro enyu, ndimi Kristu ndinoda, zvese zvomunondipa, simudza vaputsika, rapanyi vanorwara, zita renyu rohera, ini ndega ndashata, ndazara ndezvitema, mazara ndine mutsa, kune mutsa kunemwi, wekuchenesa ini, rega uzondirapa, moyo wangu mukati, zvetsime reupenyu, pinda mumwoyo wangu, rirambe chiwerera, uzondipa upenyu. Tinomuchingamidzai vateereri, tichienderera mberi nehurukuro yedu, Mwari vanobata kunyange nemadzimambo, part 1. Pastor, nyaya ndachiti mundiyeuchidze, zvinhu izvi zviri kutaurwa naGabriel achiudza Daniel, zviri kuitika gore rechitatu raKoresh. Don't worry, madates asi ndakaadzidza, kwaive kuma 530 BC somewhere ikoko. Iyi nhoroondo iyi yana Benisi nana Ptolemy 2 inoitika kuma 250 BC. Panga patopera 300 years. Nhoroondo iyi iri kutsanangurwa naGabriel yaive ichiri mberi Ichiri mberi. ne300 days. Ndopandiri kuti kakuita kamwari kakadai, pastor ka, pamwe muchitsanangura payaka, ende ndizvozvo zviri muhistory, ndo maitikiro azvo. But ndiri kushamisika kuti Gabriel panapa ka ari kuzvipa nemo nemo kutoti uyo acharodzwa, kuti paite ukama, asi ukama hucharamba kuitika. Then chichazoitika ndechekuti vahosi vachadzoka, iye ourayiwa, vanhu vakamuperekedza vachaurayiwa futi, uye achatsiva. Ndo zvazviri muhistory, pastor, zvekuti ha. Ndo zvinoratidza kuti Bhaibheri ka hadzisi pfungwa dzemunhu akangomuka muchuru akasvikonyora, zvina Mwari mukati. Pastor, it was still 300 years in advance. Kungoti apa ka zvaiswa mumavhesi abatana ka, zvokuti unogona kufunga kuti chinhu chiri kuitika kuswera mangwana. Kwanga kuchiri kumberi, pastor. Fambe henyu nechidzidzo. Ndonyaya ndaida kuti mundiyeuchidze. No, tinoti. Iri kundiimpresa. Saka uri kuona vese vari kurwisana ava, vana Ptolemy, vanana vese vazukuru, maGiriki ese ava. Vazukuru ava. Vazukuru vemageneral aAlexander. Four aya. Ehe. Saka zvakaita nguva yakatandavara vachinetsana. Vachinetsana, vachinetsana. Chienda pana Daniel 11 verse 16. Asi uyo unouya kuzorwa naye uchaita sezvaanoda, hakuna ungamire pamberi pake. Zvino iye uchamira panyika yakaisonaka, uchabata kuparadza muruoko rwake. Saka vakaramba vachingonetsana, pachingoita kurwa, mambo wokumusoro, mambo wokuzasi, mambo zvichingodaro. wokumusoro. But aive maGreeks aya. Ari maGreeks, kusvikira pazomuka humwe umambo, pari kunzi uyu umwe mambo uyu achazouya uyo achipinda, hanzi achamira panyika yakaisonaka. Ehe, saka ari kunzi achaita madiro uyu, ozonosvika panyika yakaisvonaka, hwaushe hweRome manje. Oh, ehe, ndiyo yakateera kaGreece. Ehe, ndo yakateera Greece. Saka Roman Empire manje pairi kunzi yakanosvika panyika yakaisvonaka, ukatarisa uchaona kuti Chirungu chinoti glorious land. Ehe, ndo pandinoda kutsanangura ipapo. Pari kuti glorious land, pari kunzi glorious land iland inogara vana vaMwari. Oh, uglory huri kubva pakuti ndo pari kugara vanotya Mwari. Ehe, ndo nyika yeJudhia. Oh, Saka Palestine uko. Ehe, saka zvaiti kuzasi kune Egypt, Kuna naPtolemy. Ehe, kumusoro uko kwakuinana Antiochus Ehe. nevamwe vavo. Nevamwe vavo uko. Ehe. Pakati papaine Judhia. Asi pakazouya manje umambo hweRoma, huri kunzi hwakasvikopinda paglorious land. Umambo hweRoma kasumukiro kahwakaita hauna kusumuka nehondo zvaiita Alexander wemaGiriki. Aiwa, umambo hweRoma hwaiti ukasvika paarea, panze pekuvakunda vozovatonga, vaitaurirana navo kuti mukange mawirirana nesu, kana maakunetswa tinokurwirai. Ya, makaita history bichana. Ndiri kuona muri kutambura nekutsanangura. Mufundisi vada kutsanangura, Roman Empire yainyanyoshandisa anonzi matreaty, maagreement, ndo zvamunoda kutsanangura. Racho chaiwo. Matreaty ekuti munogara pasi, instead yekuti zvombo zvibatwe, pane kakusainirana, todai todai, taachinhu chimwe chete, maavedu, ndo matreaty. Ya, aiwa. Tsanangurei. Right. Ini ndiri kungozviverenga zviri muchiprofita, but iwo wakaita history. But zvakaitika mai ndezvekuti veJudhiya manje vaona threat kubva kune mamwe vakanga vakavakomberedza, vakaenda, ndo vakatononyengetedza veRoma. Handiti wazviona? Saka ukatarisa pakaita kakudyidzana nepakufambidzana, ndo pari kunzi umambo uhu hwakazosvikopinda muglorious land. Okay, ya Roman Empire. Ehe, asi kuchizonyatsokuvatonga chaiko chaiko, kuvati vavaranda, zvakazoitika kunana Kumberi uko. Kumberi uko, kunana 63 BC. Alright, zvichiuya. Ehe, verenga pachapter 11 iyo yaDaniel, verse 20. Ehe, chapter 11 verse 20. Zvino panzvimbo yake kuchamuka mumwe uchatuma muteresi kupfuura nepakaisonaka paushe hwake, asi kana mazuva mashoma apera achaparadzwa zvisingaitwe nekutsamwa kana nekurwa. Right, umambo hweRome manje hwamuka. Unoziva, hameno zvinoita Satani. Satani anokudza kumukirana kudarika rugare. Umambo hweRome hwaakutongaka, maa musina rugare futi sezvaingoitawo maGiriki. Kwaingove nekurwisana, uyu aponda uyu, uyu aita sei, uyu aponda uyu, vachingorwisana. Ndo kwaingove kumukirana kusvikira pakazopondwa Julius Caesar. Papondwa Julius Caesar manje, mwana wake mukomana ainzi Octavius, anga asiri mwana mukomana wekubereka. Ndokuadopta. Anga ari mwana webrother yake. Webrother. Because iye anga asina mwana mukomana. Iye Julius Caesar. Ehe. Saka mwana webrother yake uyu ainzi Octavius. But apa matofamba maamberika, pastor, because Roman Empire kuseri uku kune vamwe variko wo muri kuti tikasike kusvika pane Ndo nyaya. vari kunzika vaingorwisana, vachingorwisana, vachingorwisana. Tate. Kubva pavakatora kumaGiriki, vari kungorwisana, vachidaro vachingorwisana. Kusvikira taakuna Julius. Taakuna Julius Caesar. Tasvika pana Julius Caesar manje, paapondwa, mwana webrother yake ainzi Octavius ndiye akabva azobata nyanga. Handiti wazviona? Abata nyanga manje Octavius, akabva akarwisa vamwe vese, ndobva avakunda, ndobva abata matomo eumambo hwese hweRoma. Wekuti wanyatsowo mumaoko emunhu wani Wamuchanza manje. chake ari one. Saka akutonga kudaro manje, akabva azopuwa title yekuti Caesar. Handiti wazviona? Patinoti Kesari. Kesari, ehe. Alright. Saka akanga akunzi, title yakainzi Augustus Caesar. Augustus Caesar. Alright. Ndiye Octavius uyu. Handiti wazviona ka? Because kumberi kwakazoita ana Caesar. Vanga Caesar vaana vakawanda. Caesar, Caesar, Oh, saka- but uku ndokumanyuko kwacho. Ndo matangira akaita title yekuti Caesar. Yakatanga mumazuva ani? AAugustus. Ehe, akazonzi Augustus Caesar ndiOctavius uyu. Handiti wazviona ka? Saka panzi achatuma chimuteresi ipapapo manje. Pane chimwe chinhu kana uchiverenga munhoroondo, kunonzi Augustus Caesar, iye Octavius uyu, pane chimwe chinhu chaakaita. Akarayira kuti kuitwe mitero nevanhu- Tax here? Mataxes. Saka mitero iyi, but hanzi akanga akachenjera zvekuti saka akarayira mitero yanga isingaremere vanhu. Zviya zviya zvekuti vanhu vaitera vachifara, iri turi tumari tushoma shoma, asi akaita kuti vanhu vese Nekuti veumambo vakawanda. Vakawanda. Imboimagina kuti tiri munomu muZimbabwe ka, tiri more than 10 million, umwe neumwe wongonzi kana kuti idhora. Patoo ne10 million. Ehe, but munhu anenge akafara, akasungunuka. Because hari kuremere Ari uri kure- 1 dollar. Handiti wazvionaka? Saka ndo zvakanga zvakaitwa nani? NaAugustus Caesar. Ndo maunganidziro aakaita pfuma Saka yaibva pasi rese. Saka Roman Empire ndobva yatotanga kupfuma. Ndobva yatanga kupfuma. Enda kuna Ruka uone chapter 2 pavhesi ya1. Luke 2 vhesi ya1. Ehe. Zvino namazuva iwayo chirevo chakaitwa naKezari Augusto kuti nyika yose inyorwe mazita. Muchishona hainatsokubudisise zvazvinofanira kuita. Kuti Kesari Augusto. Aa, aiwa, kuti ndiAugustus Caesar. NdiAugustus But Caesar ka. pari kunzi kunyorwa mazita ka, inobva yaita unge census. Alright. Dai waiverenga muchirungu ka, semuvhesi iroro. Ehe, tiverengere muchirungu, Luke 2 vhesi ya1, unzwa. Zvainotsanangura. And it came to pass in those days that there went out a decree from Caesar Augustus that all the world should be taxed. Alright, alright. Handiri kuona ka? Panzi chino. Uku enge yati kuti nyika yese inyorwe mazita. But here the decree is saying that all the world should be taxed. Right, saka Augustus manje akati vanhu vese ngavatere mutero. Handiti vazviona? Saka vanhu vaienda vachinonyoresa, vachibva vatera mutero wavo. Ndo zvakabva zvasangana nemazuva ekuberekwa kwaJesu. Ndo zvakaendesa vana Joseph naMaria kuBheterehema kaizvi. No, Pastor, mato kumberi. Yeah, this is very impressive. So sorry. No, zvirimo muBhaibheri. Sorry, ndakutaura nechirungu. Muona, vateereri, hamene mukubata here chinhu ichi, kuti Gabriel paari kutsanangurira Daniel nhoroondo iyi, achitsanangura umambo hweRoma, Gabriel atoenda to the extent yekutsanangura kuti kuchauya Caesar Augustus, ende ndiye achaita zvekutekisa vanhu. Ende tiri kutozviverenga zveshuwa kuna Luke chapter 2 kuti Caesar Augustus ari kuintrodusa nyaya yekuti vanhu vaite mutero, vaite zvetax ikakaka. Ah, ya. Handei taura pamberi. henyu. Saka uri kuona kuti zvabva zvanodondana nemazuva aKristu ekuberekwa kwake. Ava vaenda kuBheterehema nekuda kwaKesara atiendai ikoko, pavari kunorejista, vachibva vatera mitero yavo. Dzokorora kuverenga Daniel 11 vhesi 20, pane imwe pfungwa yatoda kunotora ikoko. Zvino panzvimbo yake kuchamuka mumwe uchatuma muteresi kupfuura nepakaisonaka paushe hwake, asi kana mazuva mashoma apera achaparadzwa zvisingaitwe nekutsamwa kana nekurwa. Panzvimbo yake kuchamuka munhu anofanira kuzvidzwa, wakanga asina kupiwa kukudzwa kweushe, asiye uchasvika nenguva yekufara kwevanhu, ndokutora ushe nekubata kumeso. Waverenga ne21, handiti? Ehe. Right, saka pari kunzi kana mazuva mashoma afamba, iye achaparadzwa, asi pasina hasha kana kurwa. Kuparadzwa kwaAugustus. KwaAugustus Caesar. Kana muchiverenga munhoroondo manje, inoti iye utano hwake hwakaita sokunetsa, zvekuti akatobva mucapital city, ndobva aenda kune kamwe kaguta kainzi Nola kumbonozorora. Ari ikoko achibva anoita heart attack. Ndo mafiro akaita Augustus Caesar. Ndo pari kunzi hapana kuitwa hasha, hapana kurwiwa, asi hanzi panzvimbo pake pakabva Pachamuka munhu anozvidzwa. Anozvidzwa, kureva kuti asingaremekedzwi. Akateera Augustus Caesar ka, mwana wake mukomana ainzi Tiberius. O Tiberius Caesar. Ehe. Saka Tiberius unoziva kuti chii? Amai vake vakatombokumbira kuna mambo, chiitaiwo kamwana wangu agozoita mambo. Hanzi Augustus akanyatsotaura kuti ha, Tiberius neuipi huri maari haangagoni kutonga zvakanaka ushe huno hweRoma. Ndakaudzidza uipiwo. Anga ine uipi husingaiti. Anga ine uipi husingaiti. Saka hanzi mambo vakatomboapoinda umwe wevanakomana vavo kuti uyu ndiye achaita mambo, but akazofawo hake kutotangira iye mambo wacho. Saka hanzi umwe musi amai vakangoronga pati yakanga yakanangana nekurumbidza mambo Augustus Caesar. Augustus Caesar achiri mupenyu asati arwara. Saka hanzi varonga, hanzi vakaita zvakanaka, vakataura mashoko akanaka ekurumbidza mambo. Hanzi vari pakati ipapo ndopavakati mambo, ko itai kamwana aite mambo agozoita take over. Saka mambo nezvaanga aitirwa akabva angoti, alright, chirega ndingofadza amai ava ndiitira zvakadai, tozozvigadzirisa namakurukota angu kumberi. Saka paakasiya ataura manje, vakabva vanofa vasati varivhesi. Wo ndopanzi ndokutora ushe nekubata kumeso. Nekunyengera, ehe. Ndo mapindiro akaita ani? Tiberius Caesar. Handiti wazviona? Verenga vhesi ya 22 unzwe. Hondo dzinokukura dzichakukurwa pamberi pake, dzichaparadzwa zviro kwazvo naiye muchinda wesunganowo. Mumazuva aTiberius kwainzi kuchaitika hondo dzakawanda, pobva pasanganisira nemuchinda Nemuchinda. wesungano. Ari kunzi muchinda wesungano ka, tinomuwana pana Daniel 9 Daniel pavhesi ya 9. 25 na 27. Ehe. Daniel 9 verse 25. Naizvozvo chiziva unzwisise kuti kubva pakutemwa kwemurayiro wokuvandudza nekuvaka Jerusarema kusvika kuna wakazodzwa, iye muchinda, zvichaita vhiki 7. Verse 27. Zvino iye uchaita sungano yakasimba nevazhinji vhiki imwe. Saka muchinda wesungano ndiKristu manje. Saka ndo pari kunzi paanoita sungano dzake nekugumisa chibayiro, kufa kwake paKalvari. Enda kuna Ruka 3 unzwe pavhesi ya 1 na 2. Luke 3 verse 1 na 2. Negore regumi nemashanu rokubata kwaTiberio Kesari, Pondio Pirato ari mubati weJudhea, Herod Handiri kuona Tiberius ari Kesari, gavhena ari Pirato. Handiti wazviona? Ndo mazuva ana Ndo mazuva John ka. ekuparidza kwaJona. Ndo mazuva aJesu aya. Ehe, ndo mazuva aJesu aya. Enda unonzwa pakafa Jesu pacho pana John 19 pavhesi 12. Ehe. John 19 verse 12. Vhesi ya 12, right. Zvino Pirata akatsvaka kumusunungura, asi vaJudha vakadanidzira vachiti, kana mukamusunungura munhu uyu, hamuzi shamwari yaKesari. Handiri kuona kuti Tiberio anga achiri kutonga. Saka Pirato paakanzi kana mukarega Jesu hamuna ukama naKesari, muri mutengesi. Pirato vanotaura kuhistory vanoti haana kunge apinda pachigaro zvekucherechedza kugona kwake. Kune mudzimai waPirato anga ari mwana webrother yaTiberius. Saka akangonzi Kaukama. Tingoisa tsano vaita sei? Vabate. Vabate. Judea. Saka unoona munhu anenge achibata kwete nekugona, hapana merit. Angoiswa saka paakavhundutsirwa kunzi mukaregera uyu, akabva ati ndafe chero asina mhosva. Handiti wazviona? Saka uri kuona kuti Bhaibheri riri kunyatsokuburitsa kuti zvataurwa kare. Ipapapo kaitire kako Kudonda nemo nemo. Ndokari kundiimpresa hamene kuti zviri kusvika here kwamuri. Alright, hatipedziseni. Verenga vhesi 23 na 24 yaDaniel 11. Daniel 11 verse 23. Kana apedza kuita sungano navo, uchavanyengera, nekuti uchakwirira nokune vane simba navanhu vashoma. Nenguva yekufara kwevanhu uchapinda pamativi akaorera enyika, uchaita zvisina kumboitwa nemadzibaba ake, kunyange nemadzibaba amadzibaba ake. Uchaparadzira pakati pavo zvaakatapa nezvaakapamba nenhumbi, uchatanda mano ake pamusoro penhare, asi nenguva bedzi. Hanzi achapinda nokunyengera woita sungano navo. Ndo matangira akaita umambo hweRoma. Saka ukatarisa kunana 161 BC, ndo pavakaita sungano nevaIsraeri. Handiti vazviona kuti anote tichizokubatsirai, tichizoita Vachidaro, sei? kari kuita kunge kasamari kemaitiro aiita Roman Empire. Asi nekufamba kwemazuva mukasvika kunana AD 31, vakanga vavaranda. Eh, vanga vatova varanda. Eh, vava vatova varanda. Eh, vaJudha Hapana vanga vava varanda. Hapana chavaiita vasina kunobvunza kuna Kesari. Eh. Vava vatova varanda. Saka ndokunyengera kwacho kwaakapinda nako. Asi nekufamba kwenguva manje hanzi iye mambo uyu apa hapasi taura one individual king Pari kungorehwa umambo hwacho kingship weRoman Empire. Hanzi achaita zvisina kumboitwa nemadzitateguru ake. Mazuva aConstantine amambo akaita chinhu chisina kujairika. Alright. Akanovaka kamwe kaguta kaakanga akurira, ndobva akurudzirwa nemachinda ake, zvikanzi katumidzei nezita renyu, ndobva akati Constantinople. Uko uko ndakaziva, eh. Saka akabva azoti, ha, ndaakubvisa capital city paguta remadzibaba nemadzitateguru reRome, ndobva anoisa capital city yake paConstantinople. Saka achingofa, angopedza kudaro, vanakomana vake vatatu vakadhivhaidha umambo hweRoma. Saka kusimba kuya kuchibva kwapera. Ndo chisina kuitwa nemadzitateguru chaakasiya aita. Toda kuti tizosumudzira kubva ipapa. Pandanzwa inini, pastor, ndipei 15 seconds. Ndaona nhoroondo yenyika ino serukwe ichitsanangurwa naGabriel kuna Daniel. Panga pachinzi mambo wezasi, mambo wekumusoro, haasi individual one anga achirehwa. Kuteedzana kwavo mukingdom iyoyo ndo zviri kuitwa futi pamambo weRoman Empire. Inongoramba ichinzi iye iye, pasisarehwe one individual, kuri kuteedzana kweumambo. Asi ndaimpreswa, vateereri, kudonongodza kwakaitwa Mwari namwari nhoroondo yenyika inei achishandisa madzimambo, zvese zvichiti nemo nemo, chiprofita chakasimba. Ngatitendei muBhaibheri. Onekai, vateereri, muwape Tinotenda mafoni number. vateereri nekuve nesu pachirongwa. Kana pangaita mibvunzo, pamwe pamunoda kuti tibatsirane, tibatei panhare idzi: 0774 651 181, 0774 651 181, kana kuti 0716 452 086, 0716 452 086. Mwari ave nemi, tisangane muchikamu chinotevera. Rukariro uro rwangu rusimbire kuna Kristu, handina wiri nemunhu asi muzita raJesu. Ndinomira kuna Jesu, ndiye dombo neyo yangu, zvimwe ndichanyura zvangu. Kuti awigwa nedima, tsitsi dzake ndokarira, mumhepo huru yesimba ruoko rwake ndobata. Ndinomira kuna Jesu, ndiye dombo neyo yangu, zvimwe ndichanyura zvangu. Chirangano chake icho nechitsidzo cheroparo zvinondipa rusimbiro pakati pemadambudzo. Ndinomira kuna Jesu, ndiye dombo neyo yangu, zvimwe ndichanyura zvangu. Apo anenge ouya, netsuri ichazoridzwa, ndinoda kuti ndimire naJesu parudyi rwake. Ndinomira kuna Jesu, ndiye dombo neyo yangu, zvimwe ndichanyura zvangu. Ndinomira kuna Jesu, ndiye dombo.